Papa Isabel vari mu studio regai katenzwe kuti dzimwe dzenyaya dzavakatibatira kamuchirongwa Bhoshongora segment dzinosanganisira dzipi. Papa Isabel Magonatani amavuko muri bwanji muzukuru wa sekuru zviri sei wamukaseko muzukuru wa sekuru mushe ehe nyaya iripo ndiye kudaisoka dzandakatakura pazuva ranhasi ndine nyaya inorwadza inosuwisa iri kuchema nevagari vekunzvimbo inonzi Gokwe Mapo kunodzikwa Chifinjelele. Mushure mekunge ndichitaura naamai vane mwana akapondwa mukati menzvimbo iyi. But nzvimbo yandiri kutaura iyi mukoma KB inzvimbo yekuti vanhu vaita chitiko chakaita sanhasi kana makambonzwa munyaya tikataura kuti kuHarare kugokwe kunonzi kuMapo kwaChifinjelele kune munhu vanhu vaendeswa coffin pamba. Mushure mekuponda munhu ndivavo zvakare vaponda zvakare mumwe nhasi. Wekutanga uyu vatorere mombe dzavakabvisa asi chiri kunetsa vanhu ndechekuti vakangoti munhu akatorwa nemapurisa ende mapurisa paakauya vakatouya nembwa nepfuti munhu akabatwa achienda but vakazosarawo viga munhu angatori naye munzvimbo imomo angatobuda izvezvi nhasi kwaitika chitiko zvakare vabva vaponda munhu zvakare vasati vamuponda kudaro vakambotanga kupisira mwana wemunhu iyeye mumba baba vakaona moto vakabuda vakasunungura dhoo vanhu vakabuda nhasi uno vapisa vauraya zvakare. Ndedzimwe nyaya ndine nyaya yandinayo yekwamutare. Kwamutare kune nyaya yemunhu akati achifamba ndokubva aona mabhonzo anoratidza kuti aya mabhonzo emunhu aya ndokuenda kwaSabhuku kunovaudza. Sabhuku vauya vakaita zvavakaita kuti takuona vachikandawo zvaunokanda ipapo but tichaita kuti ugadziriswe uchengetedzwe pakanaka. Sabhuku vakati igume pano ndichaenda kwaMambo ndokuendesa nyaya kwaMambo. Zvakabuda kwaMambo ndo zvakuchema nevanhu vane mwana akaona zvinhu izvi. Okay. Ndine nyaya yemurume ari kupinda madzitare nemukadzi wake mushure mekuti andichamuda andikwanisi kugara nemukadzi anovaka mbiri ivakadzime mbiri ari mumba mangu asi nyaya yachona ndibatei zvakanaka papa ndibatei zvakanaka kuti murume uyu ichokwadi here kuti zvinorambisa ko iye mukadzi wacho zvaari kuita izvi zvinoitwawo here nemukadzi ari mumba dzese idzo dzirimo muchirongwa Bhoshongora kwozoita dzimwe dzakapfekera dzirimo imomo tuzukuru itu neupdate yadriver akadhuma mupurisa muna Lighton takamboitaura pano tichitaura kuti azobatwa nemapurisa mushure mekuti driver paakasvika achipa muridzi wemotokari mota akabva atora mota muridzi wemota ndokuenda naye kune imwe industry iri kuseri kwembare uko kuGranite side ndokwakakwa kugadzira motokari. Muridzi wemota akabatwa nenyaya yekusazoripota kuti ndaona mota yangu inenge yaratidza kuti iyo ye10 iye driver akabatwa nemhosva dzakawanda reckless driving, nyaya yekusaripota, nyaya yekusamira panzvimbo yakapinda mukoti. Madriver teererai zviri pano kuti hongu muri kufamba mugwagwa motokari inonatsika inonakidza pati murodhi mune mutemo kana vaparamura inodzoka chete. Mutongo wakapiwa vanenge vachidaka kusvika pachimuti paNational FM vanenge vachidaka kubata Bhoshongora kuti apiwe nyaya dzitsudzurwe anobatika sei. Ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisinganyatsi nhamba dzinopunzira chipomerwa nhamba dzinonhuhwira inhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0775 0775 0771 545 025 0771 545 025. Musadzipipa, musafuna private number kana kutambira padzere. Tinotenda baba Isabel vanenge vachinyudza gejo manje muchirongwa Bhoshongora segment part 1 sepe plus paruwa vakachibata chimuti kuti Patrick Kandauswa kubhangeti kulitani uko Brian Zantala ku Mount Darwin. Oh, nice one. Quiz yatu ya nsiku ya uno ichokwadi here kana kuti manyepo true or false nchadidi kana kuti magunga kuti mosquito is the deadliest animal in the world, kuti mosquito ndiyo inouraya vanhu vakawanda kudarika zvimwe zvisika zvese pasino rese. Ichokwadi here kana kuti manyepo? Right, kana une answer ingoti bata kapa 0713 938 538 tumira ka WhatsApp message ipapo pa 0713 938 538. 6 minutes to 10 singafune kumara nthawi yerekezani kandi pase nkhonde kuna Papa Isabel
Bhoshongora Washington Marimira kuti atsudzure kankati machirongwa Bhoshongora segment part 1. Rikiti vu ayaya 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 hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po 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 rikiti vu paka Papa Isabel ndapindira papi rega nditangene makomoyo mutare yes icho kwadi muri ya Zimbabwe rega ndikuzivise kuti nyaya enda kuda kutanga nayo pana pa muri ya Zimbabwe inyaya ye kwa mutare kana ndichiti nyaya ye kwa mutare muri ya Zimbabwe ndiri kureba kuti nyaya iyi yakamira sezvo nyaya kana tichiwe pana pa muri ya Zimbabwe vakawanda vada kubatsirika nokunzwa kuti tingaite semairano nezviri kuitika uye zve vanenge vachiti vamwe vachiti tiri kudzvinyirirwa vamwe vachiti tizimutemo unogumira papo vamwe vachiti tingaite sei kana kuenda kupi apa vanenge vachizama kupotera ndizvozvo kune nyaya yakaitika munzvimbo yekwa mutare yekuti kune munhu akapinda musango ari mwana werumwe rudzi angave munhu mukuru but ari mwana apinda musango ari mukati mekufamba ndokunosvika pane imwe nzvimbo yakaona kuti mabhonzo aya anoita sekunonzi uyu munhu akafira apa ushu but haana kuziva ndiani ndokuenda kunoudza veukama hwake kuti pandasvika apa zvandaona izvi anenge mabhonzo emunhu aya ndokuenda nevakuru ndokunoona zvikanzi kazhinji chivanhu chinoti watanga kumuona iwewe dzimwe dzenguva atoti ndiisewo kuvanhu kuti vandizive ukazvinyarara zvinogona kukupa dambudziko asi mukuru wedu ari pedyo ndiani ndiSapuku right handiye kwaSapuku ndokuenda kwaSapuku yekumagunde amai kumagunde yekumagunde jekesa msutu yekumagunde kufamba uko vakananga kwani kwaSapuku okay vaenda kwaSapuku mukoma KB ndokunosvika ndokunoudza Sapuku akati handiendisi nyaya yekuvakuru kaizvinhu zvasendaona kundikaudzwa zvisirizvo handiye zvakati toita sei tonoona hamai kumagunde yekumagunde amai kumagunde yekumagunde jekesa msutu yekumagunde kufamba vakananga kunzvimbo yaonekwa nechinhu ichi kumwana ndokunosvika kuya vachisvika ndokunoona Sapuku ari kuona zvichokwadi mapfupa emunhu Sapuku vanotana mashizha chivanhu chekuratidza kuti ndaudzwa semukuru wenzvimbo ndaona ndauya ndokutema mashizha ndikukanda ipapo vachiti takuona izwi ravakataura wanga wakaraswa mudondo but takuona tichakugadzirira kuti uende kunoradzikwa pakaradzikwa pakanaka Sapuku unotora mashoko vachiti iyi ndiri mudiki ndoendesa kuri kuwakuru wangu so akaendesa kwadunhu here kana kuti mambo ndokuendesa nhau iyi kune vari pamusoro pake aendesa ikoko nyaya yakuuya pana pamuri yeZimbabwe yakubva kuhama dzevanhu vane mwana akaona mapfupa aya vari kuti kudini nyaya yaenda kumusoro kwasadunhu kana kwamambo vanotaura vachiti uya ine munhu akaona zvinhu zveSapuku timuone uye zvetigonzwa kuti mashoko ake ari kuti chii pakuona kwakaita zvinhu izvi anodanwa mwana uyu anoenda nevabereki vake panzvimbo anosvika panzvimbo anobvunzwa otaura zvaakaona Sapuku vanobvunzwa kuti ndiwo wakaenda kunoona wakaona zviri izvi here Sapuku vanoti hongu zvikanzi right nevakuru vari kumusoro iwewe mwana akaona nevabereki vako tiri kuda kuti mutsvage mari ichabhadhara n'anga dzinoenda kundofembedza zvakaonekwa apo kuti ndezvekupi uye zvendiani pabanise muri yeZimbabwe pari kuchema vanhu apa ndevekuti takakanganisa here kuona munhu uyu tonoudza vakuru isusu tisu takunzi tibhadhare mari inotsvaga n'anga dzichatsvaga kuti munhu akafira apa ndiani ndizvo here ndopa vari kuchema mari yatinonzi tibhadhare kutsvaga mari tese tinotsvaga here mari yen'anga yekutsvaga mhepo ichafembedza ishi kana kuti mapurisa anotora mipfuwa matumbi mapfupa oendeswa kumoshari here wachinochaziva kuti munhu kana kuti hama yemunhu kuti itsvagwe ichaonekwa sei zotsvagwa papi isusu tine kodzero here yekubvisiswa mari yekunzi kushedzwe n'anga dzichazotsvaga kuti munhu akafira apa uyu ndiani nenyaya yekuti mwana wedu akaonerei heishi baba Isabel makwanisa here kutaura nevakuru vari kunze ndiwo vari kutaura mashoko aya no nhamba sedzandiri kupiwa sikuta but vabereki vemwana uyu vati kana mukatiti titaure tichichema tinotaura zviri kutinetsa
vakatomira izvezvi vakanzwisisa here mashoko Ndo mashoko- akataurwa nevakuru aya? tabvunzisa zvekera hanzi izvezvi tofanira kutotsvaga mari yekuti titsvage n'anga idzi kana dzichizotsvaga izvi dziri kunzi mari yacho inobhadharwa nesu ndosokutirwadza isusu mari yacho tiri kubhadhara isusu ndei Zimbabwe muri kunzwa chiri kubva kwamutare pamutare. Mwana uyu akaona kamapfupa ari kufungidzirwa kuti ndeye munhu. Mwana akura sei? mwanakomana asati aroora zvake Aiite musango. aitofamba kuti vatiri mukati mokufamba kwaaita ndo paakaona Mapfupa aya angari pai? musango Anga akachererwa, anga angori pachena here. haana kuchererwa ari kutoonekwa pachena Mwana aona izvi achibva noudza hama dzake. Vachibva vauya. ehe Zvikanzi aiwa atingakwanisika kuzvibata tega. Ehe. Handei kuna Sabhuku. handei kuna Sabhuku Sabhuku akauya akatobvumirana nazvo. Ehe. Akaita akaitawo zvaakaita achibva asimudza nyaya kuenda kuvakuru kuvakuru vake Vakuru ndivo vakazoti aiwa Eh. mwana akaona zvinhu zvingauye ngauye pano. kuno Imi vabereki kuti hama dzemwana tsvagai mari. Mari iri kunzi ngaitsvagwe mari. hapasati pataurwa kana mari ichaterwa nen'anga kuti inoda mari Mapurisa vakaziviswa renyaya iyi. mapurisa vakaziviswa Vakati kudini mapurisa? ipapo harisati unzwa bati iyo zvose zvari kuchema zvokuti mapurisa chete sei vari kuzivisa kuti ichokwadi kana pakangoonekwa zvinhu zvakadaro zvinoda mapurisa zvese mitemo yavanei navo vari kuchema nepekuti mari yatinonzi tibvise isusu ndeyei Yei. Ndiripo pachimuti kanyemba nabhozho ndinonzi Francis Katunga Nangura famu kumvurwi takachibata chimuti kuti dzvi. Zimbabwe mainzwa kanyaya yatsudzurwa nabhozho ngora iri kuchokera kakumakomo yokwamutare. Munoti kudini konayo? Morning kanyemba nabhozho. It is true that mosquito is the most dangerous creature. Ndinonzi Joshua Munkuli representing Kasompele Binga. Greetings to Kamboni Munkuli, Akube Munkuli, Lincoln Munkuli, Blessed Mbonambi, Pabodzikana Lulayo Munkuli, Po Rikitivu, takachibata chimuti kuti dzvi. paka gokwe chifinjelere masabhuku aripo mukoma KB nemhuri yeZimbabwe ndichakupa nyaya iyi ine masabhuku matatu kuanonzi sabhuku munyongwa sabhuku takavadi pamwe chete nakufa zvinei. Okay. But nyaya iyi iri kuitika munzvimbo inonzi gokwe mafungautsi mapu. Okay. Nyaya yakatika ndiyoti kune murume akapondwa izvezvi murume akaponderwa pamabhawa but kupondwa kwakaitwa mhuri yeZimbabwe ndekekuti iko murume uyu ndichitaura naamai vakabereka mwana uyu vanoti iye mwana wangu inini kunzvimbo kwaari kugara kumba kwana Tezvara kwakarura achibva agara ikoko atori nevana vake mwana uyu ariko ikoko ane nyaya yakaita nemukadzi wake aita nyaya nemukadzi wake saamai vari kutaura kwandiri nyaya yachibva yaenda kumapurisa yaenda kumapurisa pane madhetsi akanzi anofanira kuti adzoke asina kuenda mapurisa achibva nemotokari kuti vazoita sei vazomutora chikonzero kasina kuenda kukoti inenge iri mhosva pakasvika mapurisa iye akabva atiza atiza kudaro achibva aenda kubhawa aenda kubhawa amai vake vanoti iwo vakomana vakamuponda vachibva vati iwe unoda kuzviita ani unotiza mapurisa so but vamonitara mashoko ekuti anonzi wanziwa nditsika ndokutanga kutonetsana nevanhu ava atanga kunetsana nevanhu muredzi vakatomboti tizida kuseri kwekaunda nekuti anovaziva mukomana ipa akabuda nekuseri achibva nobuda nedhori kuseri achibva sangana vakomana vachibva tanga kurova mukomana uyu akakashwa kukashwa akatywa kwacha kudaro ropa raibuda ipapo kune mapurisa vanoshandira panzi vai vasingaendi kukamba atinoti madepauto kune mumwe akaworera ropa rachona iroro ndokuisa mubhaketi ndokunorasa mutoireti inove nyaya yakabva yanzi zvinhu kana zvichinge zvaitika mapurisa ndava kuzoona seumbowo but zvakaraswa kudaro zvadaro mhuri yeZimbabwe vakomana ava vakabva vasungwa vari vatatu kusanganisira baba nevana vanokwana kuti vangani vaviri vainzi ndo vangari pachikwata ichi kana munhu wedu anoisa pasocial media yedu muchaona vanhu vachiona nekuti tinazvo zviso zvavanhu vakaita zvinhu izvi kumashure uku pane hwani zvakare ari pakati papo wekuti kune mumwe munhu akanesera nemumwe munhu pabhawa zvakare anesera nemunhu pabhawa wachibva arohwa nemunhu akazopondwa uyu arohwa kudaro vanhu vakarohwa vakati handei kumba kwemunhu uyu mangwana makuseni tinotaura naye kuti ko zvakaita kazviitire vakabva vatora umwe mukomana wakomana mhondi iyi kuti tiperekedzewo kwatiri kuenda uku tine munhu tinoda kunotaura naye havana kuziva kuti munhu wavakoka kuti tiende ikoko uyu wirirani zvakare nemunhu vari kuvinga ikoko vachingosvika ikoko uyo yakanga akokwa uyo banga
banga munhu ndofa afa. Vakatopatira dzimwe mari kumudze mombe ndokwatotana ipapo paakasungwa vanhu vachizopedza kuti postmortem nekuviga munhu angadzuka zvakare. Nhasi uno zvakare ndiyo zvakare family zvakare yaponda mumwe munhu uyu. Izvo zvari mumaoko emapurisa. Saka vagari vemunzvimbo mukoma KB vari kushevedzera kuti mitemo kana vanhu vachiuraya vanhu vaviri vatatu vachingotsoka munzvimbo, vanhu tinorarama sei nezvinhu zviri kuonekwa pachena. Kudzoka kwaakaita munzvimbo uku ndike kuti hana nyaya here kana kuti ari pabheo? No, vanhu havazivi zvake, havazivi havo, but vari kungotaura kuti saizvozvo akadzoka izvo zvanogona kuita bheo zvakare. Pamwe asati aita bheo odzoka zvakare ouraya mumwe munhu wangu mutemo. But kana munhu achiramba nekuuraya vanhu hakuna here mumwe mutemo unoitwa kuti vanhu vakwanise kurarama nokusatya munzvimbo mavanogara. Baba Isabel, pakaparwa mhosva yokutanga apo vakasungwa ava, nyaya iyi payakasvika kakudare yakanzi kudini? Hapana ari kuziva chikonzero, vanhu vakangoenda vachibva vadzoka. Ndanga ndajambira mukoma KB uyu munhu azourawa nhasi uyu. Vanhu havakambosvika pamba pemunhu zvakare ndokubva vasunga dhoo revana vanga vakarara ndokubva vapisa. Vapisa kutana baba ndio vazourawa manje ndo vakazoona light kuti panze paita moto ndokuzvuvura chi ndokunosunungura dhoo vanhu vachibva vabuda. Nyaya yakaenda futi kumapurisa, enda futi kumapurisa varipo zvakare. Nhasi vazouraya baba vachona varipo zvakare. Nyaya tiri kuinzwa, tiri kukumbirawo kahama kana kuti vanhu vaunza nyaya iyi ichokwadi vatiudze kuti pakaitika mhosva iyi pakutanga, nyaya payakaenda kakumatare edzimhosva yakanzi kudini? Vane mvumo yokuenda kakumatare kunotsvaga nokubvunza kuti nyaya iyi yakatongwa sei? Kuti honai paipe pakambopiswa imba nhasi uno zvakare paurawa. Makaitongawo kusvika papi? Tinzwe ende amai vemwana vachiti izvezvi nditori pamugwagwa kuti ndinosvika pamapurisa ndinoda kubvunza kuti tine 6 months vana vambopisirwa mumba, ko dhoketi rakaenda kupi, nyaya iri kupi? Tisati tapedza nyaya iyoyo kwabva kwafa umwe zvakare. Endi pakaenda kumatare edzimhosva vakabatwa kuti ndivo here vane mhosva yokuraya munhu. Ichokwadi ndozvatidaka kunzwa baba Isabel. Ichokwadi mukoma Keni. Kana vateereri vakubatsira tinzwe kuti vanobatsira sei, nokuti panenge paparwa mhosva painoenda kumatare edzimhosva pane zvinotaurwa, pane mutongo unopiwa. Ichokwadi Kana vachibuda panze vari kubuda zvichinzi hapana nyaya here kana kuti vari pabheo. Handitika ichokwadi. Zimbabwe machinzwa chiri kubva kupi? Kugokwe Chief Njelele Mapo. Right. Ende iko zvinozvi chief vanga vasipo. Tamirira kunzwa kuti kana varipo ndabata chief vanga vasipo, zvese zvanga chitika vanga vasipo. Kupindira kwavaitawo kana munhu wauraya munhu uri munzvimbo, madzimambo anoshevedzera kuti imhosva wasvibisa nzvimbo. Ava ndi Chief Njelele munovaziva, akana watoponda munhu mahwani. 20 minutes to 11 ndopafika nthawe pari manje. Hanzi na Innocent Nyamhindu kumande ya 2 Bermuda Honde Valley wechele. Quiz yedu hongu ichokwadika kuti mosquito ndicho kachisikwa chinouraya vanhu vakawanda pagore kupfuura zvimwe zvisikwa zvese, asi mujolo uri kudaka kuovertake mosquito. Vatungamiri vemumatare vakunyepa kutonga, ngavasatongere kachitororo kuona mhosva here. Ndini Innocent Nyamhindu kumande ya 2 Bermuda Honde Valley. Okay, panyaya ipi yekwamutare here kana kuti nokuda kwekuti yekwamutare tiri kubvunza kuti ko mwana uyu akatadzei kuona kwaakaita kamapfupa arifungidzirwa kuti ndeye munhu akatogona kuenda kunoudzaka veukama vakauya vakaona kuti ichokwadi, vakaenda kakunozivisa sabhuku achibva akaita zvaakaita, vakazivisawo mapurisa, vakazoenda kuvakuru vasabhuku avo vakazotika imimi vabereki vemwana uyu tsvagai mari yokuti kapaindwe kun'anga inozotiudzaka kuti munhu uyu ndewekupi. Saka vanofanira kubvisa mari iyi ndiani? 0713938538. Kuna zvinhu zvakadaro Kanyemba naBhozho, mambo uyo arasika ndokunonzi kutonga nedemo ikoko, nokuti mutongo uyo wakafanana nokuti hanzi wakafanana nekuti nyakuona mapfupa ndiye akauraya mambo neng'anga yake iyo vari kudaka kuita udyire panyaya iyo. KB timutsiroka Victor Katiyo Chingaipe Kelvin Zvau tichaona Makwere Trimo Liba tinashe Gotora King Mambos Mandombo Regai Samuel Gwaya Nobet Chabeta na Mpwanya Innocent Manyoso ndinonzi the radio inspector Shekman Matono takachibata chemoti yakunzi manje mambo neng'anga yavo baba Isabel. Hanzi mambo neng'anga yavo tichavabvunza kunzi vakanzi fambai kun'anga here kana vakati vakanzi uyai kun'anga, tinzi kuti n'anga imbori inotsvakwa nani? Chekutanga
mambo kuti mutungamiri wedunhu haakwanise kakuudza vabereki nemwana kuti fambai kun'anga. Alright. Nokuti nzvimbo haisiye mwana uyu. Haisiye mwana uyu. Yes, nzvimbo inotungamirwa nani? Namambo. Saka mambo ndiwo anofanira kutungamira panyaya dzese idzi. Even vakanzi huyaika kun'anga, ava vanofanira kungouya mwana uyu ocheneswa nokuona kwakaita mapfupa aya, handiti? Kuite kuti vatsvage mari yokuti kavabhadhare kuti patsvagwe kan'anga inozivisaka kuti munhu uyu ndewe kupi. Ameno, regai tinzwe mafambiro acheta nyaya 16 minutes to 11. Baba Isabel, pane message yauya panapa Isaac Mungazi kuBotswana representing Chihota Masasa Village 5 patsvarai tiripo pachimuti ipapo hatibve zvokumhanya chakabatwa chimuti namukoma Isaac Mungazi vari kuBotswana bosho. Isaac ngora chibata. Yes. Mungazi. Aiwa. Ari paBotswana le. Achisiye chimuti nguva dzese. Muri seiko kanyamba nabhozvo Gokwe yatova capital city yeZimbabwe zve. Nyaya dzegokwe dzawandisa kakupfuura dzeHarare. Ndishedzewo katatu ndinonzi Musunguru ndiri kunoku kuChipinge. Saka Gokwe ite capital city. Anzi Gokwe yatova capital city yeZimbabwe nokuti nyaya dzacho dzawandisa kupfuura dzemuHarare. Ndi Mr. Musungure vari kuChipinge. Mr. Musungure, Mr. Musungure, Mr. Musungure, Chipinge. Po, rikiti. Tinotenda vakuru vemunharaunda avo vari kudaka kuita udyire chete kuti avo vatsvage mari yokudaidza n'anga. Hakuna zvakadaro, icorruption iyo. Mutsaiti mumashasha yese kusanganisira Calvin Joao, Shekman Matono, Victor Katioti, Nashi Gotora, Trimo Lipa, Chingaipe, Hita Nyakaringa na Desire Chikwededza. Ndinonzi Addington Mpwanya ndiri pakuwadzana 5. Okay. Toisvitsa here ku Ministry of Local Government and Public Works. Nyaya iyi. Because ipo panapa ndamirira namba dza Sabhuku dzanda kupiwa panapa. Okay. Nekuti Sabhuku ndiye akatumwa nemashoko akasvika akaudza vanhu saka izvo zvindakamirira namba dza Sabhuku. Ndine zita ra Sabhuku nenhamba dzachona takatomboita imwe nyaya mukati menzvimbo ishi. Okay. Taikumbira kuti mukwaniseka kutsvaga vakuru vakaudzwa nyaya iyi. Vakazotaura mashoko ekuti vabereki vane mwana uyu ngavatsvage mari kuti tidaidze n'anga. Timbotaura navo. Vanogora vari sadunhu kana kuti mambo. Tinzwa kuti ndiwo here mashoko avakataura. Tisatabata chi? Ministry of Local Government and Public Works. Utungamiri hunoona zvokugadzwa kwemadzimambo. Right. Baba Isabel. Baba Bati. Pane message panapa ine mwe muonero. Iri kubva kuGoromons kuna Prosper Mahala. Ari kuti iye ichokwadi hama dzemwana akaona mapfupa ari kufungidzira kuti ndeye munhu vanofanira kubvisa mari yacho kuti vazive kuti munhu ndewe kupi. Kana munhu azikanwa, hama dzemushakabvu ndidzo dzinozovaripa. Ndinonzi Prosper Mahara paGoromonzo weArsenal takakubatai zvakanakisisa. Ichokwadi vanofanira kubvisa mari yacho kuti vazive kuti munhu ndewe kupi. Kana munhu azikanwa, hama dzemushakabvu ane mapfupa akaonekwa nemwanakomana uyu ndidzo dzinozovaripa. Ndinonzi Prosper Mahala paGoromonzo weArsenal takachibata chimuti zvakanaka. Mamwe madzimambo muri kutinzwa. Ndimi varidzi vepasi apa. Ndimi varidzi madunhu ikoko. Madzimambo tibatsirei kwamuri ikoko. Kwana zvaitika kwenyu munozvitonga sei? Uyezve mutemo unoti kudii nokuti pamakagadzwa zvaitozikanwa kuti zvinoitika. Saka mutemo wacho uriko. Zvinonzi kudii ndokusaka vabvunza vachiti isu tiri kuti hatizi takauraya, tangoonawo mari yatinobhadhara ndiyei nemhaka iyei kuda kuziva. Toziva kuti chimuti chakabatwa nemadzimambo. Tibatsirei panyaya iyi. Ndizvo here zviri kuitika kwaMutare. Dai iri nyaya yaitika mudunhu menyu maita sei, kuti munzvimbo menyu maita sei. Tsudzurai chimwe. Ichokwadi mari yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura kuti matima nawose nyika ino wamukaseko tapiwa tapu singwendere chimuti wakachibata kuti dzvi Sabhuku karamba chimuti vakachibata kuti dzvi hiti the Zimbabwe Gumede change masara matambozi wamukaseko Peter Zulu variseko vakomana veSinyoro Tires chimuti wakachibata kuti dzvi wamukaseko bosi zvemunyati chimuti wakabata kuti dzvi paka Karoi chaku Karoi chiri kuti tani
Vavakidzani vegokwa. Yes. Mukufamba kwedu Tiri basi haiti tiri matikitipa. Tiri basi haiti tiri Vakamandaka pakufamba kwedu tiri basi haiti tiri matikitipa. Tiri basi haiti tiri matikitipa. po rikiti vo. Karoi chiri kuti tani. Karoi kune nyaya yakaitika yemurume ane mukadzi nevana vatatu. Mukuru 9 years. Anotevera ane 6 years. Kozoita ari pazamo. Ari pazamo uyu akuda kutokwanisa gori. Okay. Ari mu 11 months. Zvadaro muri yeZimbabwe inzai zvakaitika. Murume uyu ndeukaroi achishandira mukati meguta reHarare. Kumba kwake kana zvakabhadhara anoenda every week. Okay. Achienda kupi? Kukaroi. Achienda kukaroi. Zvadaro inzwai muri yeZimbabwe. Murume achienda kumba akanobata foni yemukadzi. Ndokuona mune mameseji ekuratidza kuti uri sei uri sei ko bhebi wangu, zvakamira sei mazuva ano, wandisuwa ndichauya ikoko. Ende mameseji anoratidza kuti vanhu havasati vaonana, vari kungotaura vese. Murume azobata foni iye. Ende murume uyu zvaaita, aitaura nemukadzi uyu kutanga na 11 manheru. 11, 12, 1, 2. Kureva kuti aitoziva kuti mukadzi uyu anogara ari ega. Masikati murume uyu aitaratidza kuti ari kubasa, aiti hadisi kudhisturbwa, asi manheru kureva kuti simba anga akaripiwa nemukadzi. Murume akatanga kutaura nemurume uyu nemukadzi, sha wadiwa uya kuno kuchiwa wati ndakusuwa, tingataura kusvika rini? Tisina kuonana. Murume achibva driver motokari. Murume uyu itori mhene. Upi wacho chikomba anofamba neRaptor. Imhene. Ko idzi dzokutorerwa mukadzi. Aiwa dzinayo mota but dzine Honda Fit. Okay. Zvadaro murume driver motokari uyu apinda mukaroi. Achinopinda mukaroi murume akati akamira ari 1. Ndobvaona motokari. Mukadzi ari paside. Mukadzi akatozombopiwa foni zokunzi isa maaudios ekuratidza kuti ndiwe, achitombofonerwa achinzidavira iwewe. Ende mukadzi angaiswa paside apa kona chapadonyangara achibvuma zvese. Murume paakaona motokari type yemotokari achibva ati no andikwanisi kusvika ndega. Bwererani kumambuyo. Murume anogara kukaroi achishandira muHarare. Achibva enda kumusha, achibva abata mamessages pafoni yemudzimai. Ichokwadi. Ari kucommunicate, ari kutaura nemumwe murume. Vari kuratidza kuti vari kutaura but havasati vaonana. Chikomba chiri kudzaka mudzimai uyu kuti tingasvika rini kuti tingocommunicate. Mukadzi ndiye akatotanga bhozi zvaibva kumurume ka. Okay. Tingasvika rini? Sikanzi ini ndatidawo simba rinobva kwauri. Okay. Kuti ngationane. Vachibva varonga kuti vaonane chi? Vachibva varonga kuti vaonane. Mukaroi. Mutaundi. Ivo vanogara kupi wana? Vanogara mukaroi imomo. Mutaundi imo ndo mavari. Okay. Right, kune imwe location iri imomo. Sikanzi saka uyai tisangane mupi mutauni pane chimwe chitoro chinotengesa huku dzakabikwa. Okay. Ndo pakaenda kunomira muchinda nemukadzi wake vataka kusvika kumira. Motokari yakatozouya yange yamborasika. Yechikomba. Yakatozosvika yechikomba ivo vakamira. Sikanzi ndiripo ndine mota yakadai. Sikanzi sorry baby, ndachitokunyebera kuti ndasvika ipapo. Iko zvino ndo pandakuya kana wasvika mire ipapo. Iwo ndo vakataka kusvika. Murume pakaona motokari akati akavhunduka garimoto. Akabuka garimoto akati kagubuke uku garimoto. Azviti ndega. Murume ndobva ndotsvaga vakomana 6. Vakanouyawo dzamota 2. Imwe mota 1 ichibva isvika ichibva mberi kwemotokari, imwe ichibva isvika kumashure ichibva mberi kumashure kwemotokari. Mukadzi achibvanzi buruka inonoka do. Saka mukadzi pakaburuka mota akatoburuka aitofona halo achidaira achizosimudza musoro kuti hongu ndikutaura nemunhu ari kuona kumberi kwamira mota, kumashure kwamira mota. Ndobva asvika ida kunovhura door. Murume aira andivhure door. Hongu ndiri pafoni ndikutaura newe but andivhure door. Wai kumberi kwemotokari dzangu kwamira dzimotokari. Ndobva avhura. Vakomana vachibva vaburuka vachibva vanokera munhu. Munhu haana kunetsa kuziva. Pakanokerwa dho ndobva avhura madhozi emotokari. Okay. Avhura madhozi emotokari. Sikanzi ndimi kutaura nemukadzi uyu. Sikanzi hongu. Mangavisa here mukadzi womunhu? Sikanzi no. Handitozivi nini. Endi mukadzi uyu handisati ndambomuona. Ndiri kutomuona izvezvi. Vakazivana kupi? Manhamba vakachinjana kupi? Ipapo ndo pandoda kusvika muri yeZimbabwe kuti manhamba vakazivana kupi. Zimbabwe tinofira musaga. Varume. Izvo
mudzinhefenyuro nemapepa nawo munoisa zvirongwa zvekutsvaga chi madzimai. So ndo pakatora namba murume uyu. Mukadzi uyu ndiye akanyorera. Aisi. Kuchirongwa. Akanyorera kuchirongwa. Kwatete. Asi ndiri kutsvaga murume ndiroda munhu akadai anoshandawo malevho kubva pakadai so. Murume achibvatira usiku kuti inini pachangu inini mukada ndikupidze nhoroondo yangu handina mukadzi but ndoshanda basa rakanaka ndine zvinhu zvangu but handina mukadzi. Ndiri kutofungidzira kuti inini kuti nemararamiro andakaita maybe mukadzi utsvaga state ndichipfimba fair imhepo dziripo nzira iyi ndiyo ndazoda kushandisa. Varume vakaneta ndizvoro mukadzi wongu svikanzi zvose kana musina mufoni imimi regai ndikuratidzei zvese. Mukadzi ari kutotera nyaya yekuti oti inini murume wangu inini ndafirwa nditika ndakaramba nhaka ndiri kushungurudzwa nababa munini nababa mukuru vari kundimanidza ndine nhaka uyezve zvishoma zvandinazvo zvandakasiyirwa nemurume wangu vari kuda kunditorera. Saka ndiri kuona kuti hapana kwandichaenda semunhukadzi ndichatotorerwa ndokusaka ndakutsvaga nguri dai ndawana murume anorarama neni but ndakatoudzwa kuti ndine vana vangu vaviri umwe 1 asi murume wandinaye asi pamarriage yandasogara nemurume uyu ndine vana 2 kuda kuti ndine vana 3 ipo ane vana ngani ane vana 3 vese ndiye murume yei. Vana mati 9 years 7 9 ne ari pazamu aripo 11 months. Saka izvozvo amai vari kuyamwisa. Ndoitaura kuti wakafirwa nemurume. Ndakafirwa nemurume. Vana bamunini nababa mukuru vari kundinetsa ende ndoda kunditorera zvishoma zvandakasiyiwa nemurume wangu. Saka ndiri kuona kuti hapana kwandingaenda ndosaka ndada hangu kutsvaga chi kuti ndiwane munhu wandogara naye nditange imwe new life. Chikomba ndo chiri kubudisa mameseji iwawo chichitaura nemaaudios mamwe kuti honai vakomana ndokubuditsa pachena kuti inini kana muchinzwa munhu anonzi Nengi ndini handikuvhundukei handikutyeni kutaura chokwadi ende zvinondidzivirira kana ndichifamba ndinazvo because ndine zvinhu zvangu zvakafanana neizvi but ndinogonosa kana pari space city nokuti hamuna dambudziko but dambudziko mukadzi wedu mwendo wanguku izvi but hamuna mhosva but ndaona kuti nenguva yandiri kutaura nemi nokuteerera kwamuri muri vanoda kunzwa chokwadi dai muri vanhu vasingarizine dai mangosvika nekutondipwanyira mota nokuita sei asi ipapo ndaizoitawo action yekuzama kuzvidzivirira. Munoti kudii vakomana svikanzi nevakomana ndara rovai pasi bye mudara kumudzimai ndobvasariwa naye. Murume achisvika kumba rongedzai mabhegi mama ndobvaenda kuvabereki achibva asvika kuvabereki vomukadzi svikanzizvo ndo nyaya iripo iyi foni iyi vana 5 verengai ndabvisa hangu ndaisa mufoni mangu verengai ndiani kwanoita zvakadai so svikanzi mwana wenyu upi iyei wandakaroora sisi wenyu svikanzi chimusiyai kunoko ndobva asiyiwa kutaura kune kwatiri kuita mukadzi akaita sei akasiyiwa ikoko zvinhu zvandiri kutaura zvanechi zvane 3 weeks pa 3 weeks idzodzo murume uyu ndokunotsvaga mukadzi zvinhu zvemukadzi uyoyu asati zvabva kumba akutogara nemwe mukadzi mati kudini iyeye murume iyeye handiti anosiya mukadzi wake kwabereki achibva ikoko pa 3 weeks idzi mumba mubhedroom memukadzi uyoyo matiwa nemwe mukadzi mablanketi nemubhedha zviri kushandiswa mukadzi abva zviziva ndokubva afona svikanzi ingawani waizviita mumba ndirimo waiti wakafirwa wani ini ndiri kutomudza kuti ndakamboenda kunoti ndakambomuendesa kunorangwa handina kufirwa iwowo kana waright tichazotaura but anotaura nyaya yekuti ndizive kuti waright ndini imbogara ikoko ndiriyasimudza mubhadha tirove dirove pakatsikadzika simudza mubhadha pakatsikadzika simudza mubhadha iwe pakatsikadzika reporting to the Jona akatanga kuziva kuti chimuti chinonaka varume akatevera kusvika ada kuchimedza chimuti ndianiko ndiani akaramba akachibata asingade kuchisiya akazopedzesera pachimuti tapyo
Roman is born for the Peter Pro. Oh, for no to Spectrum Tribo. Jomanda Bagachua Bakapikia. Simplicity, what about it? Then I should have been for walk out, simplicity. What a mighty. Then Yaroshi, Okaroshi, oh, po, rikiti, vo. Ini chandinodira hangu gokwe haizopererwe nezvekuita kana kuti haizopererwe nezvekuti tinzwe. Ndinonzi Godfrey Mainge Hama kwamutare kuPenalonga. Ini chandinodira hangu gokwe haizopererwe nezvekuti tinzwe. Ndinonzi Godfrey Mainge Hama kwamutare kuPenalonga. Ari kuPenalonga. Penalonga ipisira. Inogona kupisa zvayo kaManicaland. Aizopisira. Aizosviki paMidlands. Aizopindi pa Mashwest. Avaiwe kuzora bhata zvikanzi bhata majarini kuri kutsamuraka kwa Master H kuchokera pachitungwiza apa. Papapati inzwa chiri panapa. Anzi kudini. Alright, okay, hold on. Nyaya yekuKaroi. Yabwereswa nayani, yaunzwa nani? Right, one, anzvadzi yemukadzi. Uyu ari kuita nyaya inorwadza kudai so. Okay. Anzvadzi yemukadzi asi ari wokobaba mukuru. Ari kuti sisi vedu vatinyadzisa. Then amwene vacho amai vemurume ane mukadzi uyu ari kuita izvi. Vakati Bhozho, nguva dzese tikadza kuti vatanga. Vatanga kunyepera vanhu. Nasi wapinda musha vako. Wapinda mugadheni. Chinzwa iri pana pamukoma kepi. Yes. Dzimwe nyaya dzinoita kuti vamwe vanhu vaone basa. Good. Vamwe vachibuda, vamwe vachipinda. Chinzwayo. Bhozho ngora. Ndinokumbira nhamba dzemurume wokunyeperwa nemukadzi kuti haana murume. Ndiri kuda kuroorwawo. Ini kana kumupa nhamba dzangu. Amai vari kutotiwo murume uyu akadhiraivha mota akaenda kuRoi achinyeperwa kuti anoda mukadzi. Chimupawo nhamba dzangu inini hangu ndoda kuroorwa handina murume. Hautokana matsamba. Hautokana mapepers. Saka zvinoita apo amusi kuzwa because mutemo haubvumire kuti tipe nhamba dzemunhu asina kutipa mvumo. Ende ndine mashoko andanga ndasiya. Mukadzi ari kweko zvikanzi ziva kuti mhosva dzako dzisati dzapera. Vana zvakare ndoda kuti DNA test. Zvikanzi pazvinhu zvese zvimwe zvisingaite izvo ndizvo zvisingaite. Mukadzi pari kuudzwa nemurume kuti kana uchizodzoka toda kuti tiite DNA test tione kuti vana ndevangu here. Zvikanzi izvozvo handiite izvo. Kanyemba naBhozho icho ndo chinonzi chikomba manyama manje chakatrena asi chine confidence asi madzimai muchinyanya kuda kufada itaipfa kuti mashasha yese nevese vakachibata chimuti ndinonzi Innocent Manyoso pamvurwi paZebra Cross. Asi mudzimai tingamuti ane chimuti. Chimuti achiwandire ikoko. Mudzimai uyuka. Ana chimuti. Tikatore chimuti ichachipari kuti chimuti. Ane bhurumu. Ane bhurumu. Zimbabwe. Amakanosa padhakwesi. Ndevamwe venyu ava. Ndimika. Muri kuuraya varume. Mbaita hatina zera nevarume. Pane zera nemi. Kanyemba naBhozho mukomana wokona mapfupa uyo hana chaakatadza. Wanomuti abhadhare n'anga sezvinonzi ndiye akauraya sei yakuita kunge mhosva kutaura kwaakaita kuti aona mapfupa. Vakatadza basa ishe iwawo kana vasingazive ngavabvunze vamwe. Ndoda kumutsa mhuri yese kwa11 wamutswa natafadzwa Daniel padewedzo kwaRusape. Yes. Babesapeo mune nhamba dzemadzimambo akawanda. Ichokwadi. Titsvagirewo vanokwanisa kutaura nesu pachimuti kubudikidza nenyaya ipi yekwamutare. Ichokwadi. Tichimirira official anditika communication na mambo avo vakataurwa navo kuti ndiwo mashoko vakataura here asi timbonzwa mamwe madzimambo kuti vanoti kudini panyaya iyi. Anzi kudini kona forget Jacob Sokosina kumazowe KB naBhozho chingondishedzayo kakatatu ndinonzi forget Jacob Sokosina kumazowe. Forget Jacob Sokosina. Forget Jacob Sokostina. Forget Jacob Sokostina. Po
rikiti bvu. Mati imi gore rino pane chinopedza maspotsi kunge zvaitira chekukaro ichi. Karoi aibude zvekumanya. Yangopedza kawani. Asi kana yabuda Kana kunosvika muna January apa mupinda apa. aya spili gudhi zvangu negotsi zvandikandisa mapfumo pasi mutudzi mudenga. Mainini avo ndivo muridzi wemudododo. Vakuru vavo manje hanzi ugere nabhangu mumba uri bhizi kutsvaga umwe bhangu otozouraya kamurume ari mupenyu kwakutomuitira kanyaradzo. Hameno kuda vakatoita zvokubika doro hanzi kwakutamba. Alright, okay. Yatiza message yacho. Regai kanditsvage ndinyatsokuiverenga baba Isapo pfapfedza ichimwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe. Ndiri kufamba mukati mekutsodzura chimuti zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Kwamunenge muri matimena nyika ikoko. Muri yeZimbabwe rigandibva ndangopindira chandoda kupindira pana pamukoma kepi. Chandoda kupindira pana pa ichi update yenyaya yandakambotaura muri yeZimbabwe yakaitika mukati meguta reHarare. Yemotokari ina kombi driver akakwanisa kudhuma mupurisa angari pabloko. Adhuma mupurisa achibhatiza. Atiza kudaro achibva aindisa motokari kumuridzi wemotokari. Muridzi wemotokari achibva tora motokari painge yakafowera ndokuenda nayo kuindustry yekuGrenade side ndokunotaka kunoipanobhitisa ikoko. Asi mapurisa vakaita tsvakurudzo vachibva vaziva driver paanogara, vachibva vasvika pamba vakabvunza zvikanzi aiwa haagari pano achida kuvanziridzwa, right? Vachibva vazonzwa zvakare nokuti mapurisa anoshanda nevanhu nekwaigadzirwa motokari vakanoibata kwainge ichipanobhitwa ikoko. 1 muridzi wemotokari achibva abatirwa nyaya dzake dzekuti kana motokari yako ichinge yarowa munhu chiri usipo, driver wako kana ita hit and run unofanira kuuya nemamota yako kumapurisa kuti ndangoona mota yangu ikokuvara ndizori chichaitika. Unenge wazvipedza. Iye driver achibva azobatwa kuma 3 dzeusiku nepolisi vakanomubata akarara. Ndobva aendeswa kumapurisa, ndobva aendeswa kunzi ane mhosva dzakawanda dzekuti iye akaita reckless driving, haana hunhu kana kuti ndingangoti haasi munhu ane hunhu nevanhu vari kudhiraivha kana mumugwagwa. Atsika munhu uyezve kutsika kwaita munhu haana kumira uyezve haana kuripota kuti ndakatsika munhu. Dzese dzaka dziri nyaya idzodzo. Akazopinda mukoti. Inzwai madhiraivha. Apinda mukoti akabva anzi mhosva yako yawakaita inoda 2 years wakavharirwa uri mucheri. Hapana kuhafurwa mapo ariwo makore chaiwo 2 years dzakakwana pasina kubvisa bill munhu mukati. Right. Kushaya hanya nekudhiraivha kwaunenge uchiita iwewe ikokoko $200 fined. Pamusoro paizvozvo kana usina mari yacho tinokupa dzimwe, tinowedzera imwe gore pamusoro. Usina $200 iyi tinowedzera 1 year zvakare pamakore mamwe aya 2 awaita sei awana. Kuchibva kwanzizo kusaripota kwawakaita nyaya yako kumapurisa $200. Kana usina towedzera zvakare mumwe mwedzi pamusoro. Achibva anzi zvakare 12 months usingaite chinhu chinonzi kudhiraivha motokari. Pa 12 months ichibva dzazooneka kuti 12 months dziri kutotaurwa idzi agara iye apiwa dzimwe 24 2 years idzi 24 months kaizi anenge ari mukati. Asi kana azobuda mujere 2 years idzi atenderwi kudhiraivha motokari inotakura vanhu. Motokari yese inochokuita nekutakura vanhu haatenderwi kuita sei kuidhiraivha. Achadhiraivha yake ega iye nemhuri yake chete. Ndo mutongo wakazopiwa munhu uyu. Mazvinzwa kavatyairi kuti kana muchityora kamutemo paya tarisai mone kana zvazoenda kupi kumatare edzimhosva. Ndo pazvasvika eki pazvirongwa zvese zvawaitipaka pano paNational FM. Chengetedza remangwana rako neIPEC 13 minutes to 12 ndo pafika nthawe pare manje. Baba Isabel, chimuti chakabatwa ku Northern Ireland High Cape na Bozho ndinonzi mukoma munaro mudzi wepasi pa Northern Ireland and I am listening to your show right now.
tutosvikeko yes tutonzwika tinotenda mukoma munaro mudzi wepasi panorthern ireland nevamwe vose vari kubata kachimuti vari kunze kwenyika ikoko. Kanyamba naBhozho, iyo yemapfupa inetse iyo yakatopera kare. Chii chiri kukunetsa? Handiti mukomana akaona mapfupa akanotaura zvaakaona, sabhuku vakauya vakati kumapfupa takuona tichaita kakuti uradzikwe kune vamwe, saka hama idzo ngadzingonyarara dziri kumba vanongoti mari hatisati taiona. Mufi uyo kana oda kunetsa achanonetsa sabhuku nekuti sabhuku vakamuvimbisa vakauya vakaisa mashizha sechivimbiso. Ndinonzi Joshua Mazaza paBroadway pana Witchdon, mukomana wechidhindo nganganga takachibata chimuti kuti dididi saka nzi nyaya yakata sei yakapera kudhara. Mukomana akagona kudza hama dzikanodza sabhuku vakauya vakaita sei vakaita chivanhu chavakaita vachivimbisa mushakabvu kuti tichanokuradzika kune vamwe vako. Saka sabhuku ndiye achatarisana nani nemukomana uyu kana pane zvinhu zvichaita sei zvinenge zvakunetsa. Tapinda muchitoro neCrewtech baba Isabel, pane message iri kubva koBulawayo kuna Professor Austin Milanzi ari koBulawayo. KB naBhozho, murume ukukaroi uyo regai anzi akafa. Mazvinzwa? Murume ukaroi uyo regai anzi akaita sei? Aramwarira akafa. Nokuti zviri pachena kuti ane dambudziko. Imhosva yaari kupara futi kushandisa midziyo nemba yemukadzi wake nemumwe mukadzi. Ndinonzi Professor Austin Milanzi ndiri kuno koBulawayo. Aiwa, apa nyaya iripo ndiye kuti avachazipe kugumira kuti asenge vanhu vakutsivana. Panemo mashoko ekuti chero vanhu muchitaura kana masvika pakutukana vakuru vanoziva kutonga matare vanoti idzi nyaya hadzina basa bonzikozero manga masvika panguva yekuita sei yekutukana. Vanhu ava kuti asikunonzi vakuratidzana kuti iwe wakaita izvi rega ndiite izvi, but zvimwe zvacho zvinozokupinza munani muna taisireva. Vemutemo vanoti kudini? Haisi mhosva kuti wangosingaita sei? Wangosingazivi. Zvari kuita izvi itori mhosva iyi. Kushandisa midziyo yemumwe mudzimai pane mumwe mudzimai. Mahwani kaya. Papa pati mudziyo waida kushandisa achiti murume akafa wangori mudziyo wani? Angaushandisa here? Unongotaka kushandisa here? Angaushandisa here? Papa pati. Mudziyo kwamukazi? Baba Isabel. Mapoto. Mapureti. Yes. Yemudzimai uyu. Kwa iye murume wacho hausiye mudziyo. So National FM inouya kumasvingo tichakudza kuti tiri kuya rini. Pane message yatumirwa pano Kanyamba naBhozho, inini hangu handisi kufara ko Masvingo Province Road Show mukuti kudini this year zvikaramba zvakadai ini ndichakomita suicide hangu. Hatidi kapfungwa dzakadaro. Isu seNational FM tiri kufamba kane secondary public mantra yokuti leaving no one and no place behind. Tiri kuya kumasvingo tichakuzivisaika kuti tiri kuya rini. Handitika rambai makabata rambai makateerera kapachimuti. Anga akabvisa pfuma here murume uyo wekunzi nemudzimai akafa iye ari mupenyu? Ndinonzi Mai Emma Ndowa ndiri kuno kuEpworth. Akatounganidza vanhu akabvisa zvinhu zvake. Vanhu vakasvika magunanza. But murume uyu paakaona mamessages vachibva varonga nemudzimai kuti taura nechikomba chako tisangane mutaundi. Pavakasvika vachipaka vachizoona uyu achisvika kane motikari hombe, handitika chii chakapa kuti murume uyu avhunduka azotsvaga manpower. Anoshandira kuwana rega murume. Okay. Anotoziva kuti ngwambi dzinofamba ripota chaita sei. Mota iwe munenge mudei. Mota yashugeta aivhundutse. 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 Wotogona kurabwe katsvimbo kamadzibaba karipo. Silengtoni chingoma paMajor Brown kuGlendale akachibata cheboti regai katingotora mutereri wakumariza hanzi kudiwa. Ndine chiziviso mukoma kedu. Chiziviso panapa chandinazo panapa chiziviso chipa chiri kubva kuna anonzi iye Memory Maruma Hoko. Ndine chiziviso panapa chinoti chiri kubva kuna Memory Maruma Hoko. Ndinonzi Memo Maruma Hoko. Ndiri kutsvaga hama dzesekuru vangu vaishanda kumutora shanga pafamu rinonzi Pastori kana paIbasi. Zvemakore ekuma 2000 ikoko vainzi Waired nyama dzavo vaive shotgun pafamu iroro. Mwana wavo ainzi Mugove aishanda mubucha. Kana anenge achivazivawo vekwanyama dzavo ndibatei panhamba dzinoti 0777 510 897 0777
510-897. Ndinonzi Memo Maruma Hoko, ndinotsvaga hama dzasekuru vangu dzaishanda kumutora shanga pafamu rinonzi Pastori kana paIbhasi zvemakore ekuma 2000 ikoko. Vainzi Waired nyama dzavo vaive Shootugan pafamu iroro. Mwana wavo ainzi Mugove aishanda mubhucha. Kana paine ainozivawo vekwa nyama dzavo ndibatei panhamba dzinoti 0777 510 897 0777 510 897. Paka rega ningozvibatanidza mukoma kebado tichipa vakomana vedu tinoshivedza kuti iye ZRP Zimbabwe Republic Police. Ndinowanzosimisa ndichiti vakomana vanogara vachisimudzira mabhandi ndikugadzirisa kepe zvinabasa kuti yamuvha panzvimbo asi kungozasa uremerera. Nyaya ndakambotaura yekubhindura kwana musana uko yema-armed robbery vakasvika pakati vakapasa mashopu vakatora mari. Aiwa vakomana vakaita basa. Chii chakaitika? Vakabatwa. Izvo zvakare ndoda kuti ndipe sanzo mukoma KB papolisi yedu paAirport zvakare. Izvo zvekutaura kuti wata mukoma KB kune kombi yabatwa yanga ichiratidza kuti zvainazvo zvayakatakura mukoma KB. Mawani mapanga mamwe anenge pfuti zviri mukati momo. Kuti imwe kombi zvakare yanga ichiratidza kuti iyo yatotorerwa munhu yakatotakura zvinhu zva businessman kuti yatobiwa. Saka mapurisa vari kuita basa. Vakomana kuita basa. Baba Isabio mungaziva ere chekubhindura ichi vanhu avo vanga vachirobha vangachitakurira vanhu zvinhu zvavo kuti vanga vakawanda sei? No, namba so far tine namba yanosvika kuma4 vakabatwa. Asi pane vanhu vakabirwa pamashops vakasvika vakapakatirwa vachitorerwa mari dzavo asi vakaita sei vakabatwa. True or false kuti mosquito is the deadliest animal in the world? Ichokwadi. Mosquito ndio kachisikwa chinouraya vanhu kudarika zvimwe zvisvika zvese. Yes, zviri kunzi mosquito dziri kuuraya vanhu vanodarika 700,000 pagore dzichiterwa nevanhu vari kuurayana kuti vanhu vari kuurayana vanosvika ka 400,000 kuzoti nyoka dziri pa 100,000 kozouya ka imbwa 59,000. So mosquito ndozi pa number 1 pakubaya kawantu. 0713938538 9 minutes to 11 fafaidza ichimwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafaidza. Muri yeZimbabwe ndoda kutaura nyaya ndoda kutaura panapa inyaya yakaitika munzvimbo inonzi Zvishavane. Kuzvishavane kune murume akaroora mukadzi wake ndokubva aita vana 2 vana vese ava vapenyu nemurume wake aripo. Murume nemukadzi uyu vaitoenda kune imwe kereke vachinamata, vaitori nechinzvimbo chavaizikanwa mukati mekereke kuti vana vesangano vane zvavari kuita. Mukadzi uyu akaita pamuviri petatu, aita pamuviri petatu ndokubva arwara. Ari mukati mekurwara akashivedza hama dzake kusanganisira vamwe sisi vake akavaudza kuti mwana wamai vangu ndati sisi wangu, kurwara kwandiri kuita pano handione sekuti ndiri kurarama zvikuendera mberi, ndinogona kufa. Asi kana ndichinge ndafa ndine chinhu chandiri kuda kuti ugotora, ichocho ndichako. Ndine mushonga wandakanga ndakatora. Mushonga wandakatora uyu waindibatisa pakurarama kwangu. Zvimatakishopu zvandaiboita zviya, murume achita business rake ndichita business rangu, waindibatsira pakuita zvinhu zvangu zvaive zvakanaka. Saka zvandiri kutaura ndezvekuti kana ndichinge ndafa inini ndoda kuti uzotora mushonga wangu. Mataurirwo akaitwa zvinhu zvine hama ichiudza hama yayo. Havana kuita nguva yekugara pasi kuti ndiratidze mushonga wacho. Kukana mafa unogara papi. Hama yakanga iri mukati mekudzwa sisi vacho akatora sekuti nyaya iyi inyaya yemunhu ari kurwadziwa. Kana kuri kufamba kwenguva pamwe vachazondiudza nekuti ndaridza kuti chinhu chinogara pakati zvakamira sisi. Havana kutora kuzviita serious asi vakaudzwa. Right? Amai vana kuita mazuva ndokubva vafa kudaro sisi vakaita zvokufonera kwenzi vedu we matambudziko sisi mwana uyaita sei ashaika vanhu vachibva vaenda parufu. Vanhu vaende parufu kudaro mukuwasha nehama dzese vakanga varipo. Mukadzi akasvika pakunovigwa ndokubva acherirwa pasi sezvinoitwa zvitunda zvese kana kuti vafi vese. Vanhu vakaunganidza zvinhu vakati panguva tiri pachiri panapa pane nyaya yekuti izvo kana munhu achibva afa mwana auya asiya murume pamwe chete nevana vake, asi pane zvinogovewa nekuti zvinofanira kuti zvigovewe nekuti shungu iripo nekuti zvinofanira kuti zvigovewe. Right. Zvaida kugovewa zvakabva zvaunganidzwa, murume akateerera nehama dzake dziripo. Pakaunganidzwa zvinhu izvi pakadzi pane vane mashoko here, pane zvinoda kutaurwa here, pane vakasiyirwa mashoko here, pane vane nyaya dziripo here, vakuru muripo here, totanga basa here. Vakutanga basa. Mwanasikana akadzi nasisi nemunin'ina wake anofanira kuti agopiwa mushonga. Akaenda pamuzukuru naSahwira vanga vari kati kutora zvinhu izvi. Vakati tibvunzirewo mukuwasha kuti ane zvaakasiyirwa here zvakafanana nemushonga
waishandiswa nemudzimai wake nokuti pato rine zita rine munhu akasiwa achinzi izvo anofanira kuti api kupiwa mushonga uyu. Zvikanzi kudini kone mukuwasha? Zvikanzi nemukuwasha inini ndiri kuti zvinhu zvinomba munomu ndo zviripo zvamuri kuona izvo. Kana zviri zvinhu zvakafanana nemushonga ndofunga mukadzi wangu itori secret yake. Hapana chandinoziva. Ende inini naiye hapana kwatakaenda kuna godobori ringava shave kana kuti svikiro ratakasvika tichiti kupiwa mushonga watinozoti ndewedu tese ndichasara ndichibata neuyo handina zvandiri kuziva handina kumbodaro. Saka nyaya iyoyo inini handiizivi. Mwanasikana achibva anoudza musuguru wake ndobva anoudza Sawira kuti ndo nyaya iripo. Saka zvinhu zvinoda kugoyiwa pa zvakatoshuta nokuti ndakasiyirwa shoko iri kunyange vabereki vangu ndakanga ndakavaudza. Vanhu vachibva kugova nhumbi ndikunoudza vana baba vachibva vasungana tezvikanzi kureva kuti zvinhu zvakataurwa nemufi kana zvisipo panapa zvino zvazvinoreva tinenge takanganisa. Saka kutaura kuno kwatiri kuita takumbomira kugova nhumbi idzi nokuti zvinhu zvakasiyiwa nemufi hazvina kukwana. Mushakabvu akashaya uyu anga akura sei? Mukadzi anga ne 27 years nevana 2 achibva afa aine pamuviri. Achibva siya audza mukoma kuti munin'ina. Mukoma wakaudza iye ndiye munina kuti pane mushonga. Pane mushonga munofanira kuti mupiwe muzoshanda nawo. Mushonga uyu akataura here kuti ndewei? Akataura kuti nini basa randiri kuita handina murume wangu ane zvanoshanda achiita neniwo ndichimhanya neside kusimbisa basa rangu semukadziwo nebhizinesi rangu zvichiitika ndichibva nekuku iye achibva nekuku. Asi kana ndafa unofanira kuzotangirawo ipapo ndichienda nekuti ndizvo. Asi paakaudzwa noti handina kuita serious nazvo. But iko zvino zvinhu zvinofanira kunge zviri zvinhu zviri apa. So mwana uyu akabva noudza vabereki vake ndozvandakaudzwa nemunin'ina wangu. Asi zviri kunzi hapana mushonga wachona. Paakaudza vakuru zvikanzana tezvara makazi kureva kuti zvinhu zvakasiyiwa nemufi hazvina kukwana. Tombotanga tafamba kana kuti mukuwasha kana kukwanisa zvinhu apa tozokuva nhumbi. So mukuwasha ari kuunza nyaya achiti zvinhu zvakasiya zvakasungwa zvichinzi hatichagove nhumbi kusvika zvinhu zvakwana nokuti pari kudiwa mushonga. Ini ndiri kunziisa mushonga apa nokuti ndinegara mumba nemukadzi. Ini ndikuti mushonga handiuzivi isekireti yake. Ini naye taenda kuchechi mushonga wacho handiuzivi. Ndizvo here zvinhu zvakafanana naizvo kana zvashayikwa kunzi zvinhu hazvigovepo nokuti ndichasara nenhumbi ndini. 0713938538. Mushakabvu anga ane mari here? Anga ane pfuma here kuratidza kuti mushonga wake waimushandira? No, zvinhu zvakanga zviripo mukoma kebe zvaro zviri pakati nepakati. Zvinhu zvandiri kutaura business racho ibhizinesi rakafanana nezvimatebho, ibhizinesi rakafanana nemabhero, ibhizinesi rakafanana netakshop. Ndo level yangari. Murume hasi kuziva mushonga. Hasi kuziva mushonga. Vana tezvara vari kuti hatingagove kusvikira mushonga waita sei? Wawanikwa takasiyirwa shoko ka. 0713938538. Ndine chiziviso cherufu. Gift Maria Pera anozivisa kavekwa Chitekedza vekwa Kadongoro kuMount Darwen kuti Solomon Chitekedza ashaya kubhindura. Zuva rokuvigwa richaziviswa asi ari kutarisirwa kakuchengetwa kumatepa pachemukute famu. Ashaya usiku wa nhasi kubhindura kahospital asi zuva rekuradzikwa richazivisa asi ari kutarisirwa kuradzikwa kumatepa pachemukute famu. Chiziviso cherufu chiri kubva kuna Gift Maria Pera ari kuzivisa kahama neshamwari kusanganisira kamhuri yekwachitekedza vekwa Kadongoro kuMount Darwen kuti Solomon Chitekedza ashaya nhasi kakubhindura hospital ari kutarisirwa kakuvigirwa kumatepa pachemukute famu. Zuva rekuradzikwa harisati karaziviswa. Manje tinenge tiri kubva kabviri kuitika nkati nakunja kwa dziko raZimbabwe kuburikidza kana Mfeso muntu ndiwashanganika pabodzi naSoto. Mambuyo baMfeso papa Isabel vanenge vakunyudza gejo Zoya Princess pabhora wagonataniko David Karavina kumabvuku Clayton Zuru kumadziwe kurafingora arachipata kachemuti. Iwe Innocente Nyamindu kumandeya tu Bermuda Honde Valley wechele akachibata chimuti aiwa akati notenda Honde Valley nekutsigira kwamunoita kaNational FM uye mabatiro amakatita kapataka kapahwa una paya aiwa hana kumira zvakanaka. Yamdati yamakuti ndiyo kanyumbani yampepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM. Nasi makabatireko vaterere manyama. Icho kwa demuri ya Zimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafedza nokutsudzura tiri kuitika matima na nyika ino. Ndati Begiri akatakura sokuziva mazuva wose. Ndinenge ndiri mukati bekufamba mukati bekutsudzura. Ndiri mukati bekutenderera mukati benyika ino muri ya Zimbabwe. Muri ya Zimbabwe.
vanogara vari mukati mekubvunza abhudheti yemwanakomana anonzi Munyaradzi wokufira mukati menzvimbo yekushombe kwanga ari mukati mekutsvaga mari mukati mekutsvaga korokoza ariko ikoko vakawanda vari kubvunza ko yapapi yasvika papi masvika papi zvamira sei abhudheti yaMunyaradzi ndakakwanisa kutaura neumwe weukama waMunyaradzi ari mukati memashoko akandiudza mashoma acho ndinawo ndine nyaya mhuri yeZimbabwe kana ndisingakanganisi nyaya iyoyo ichabata-bata pese pari kusvika masaisai inobata-bata yemwanasikana akazvarwa pamuchiti nevanakomana vari vana vakazvarwa naamai nababa Dhenioroshi vazvarwa kudaro mukoma KB amai vavo vanorwara mukati mekurwara kwacho vari kutambudzika asi pavanofamba vanonzwa kuti izvo urwere huri apa panenge pane mweya kana kuti mudzimu unoda kugadzirwa mwanasikana ndikukumbira kuhanzvadzi dzake neveukama ndiri kukumbira kuti mugondipa amai ava ndiende nawo nokuti ndiri muprofita sezvamunoziva ndira kuti goreva namatira ndichibata basa zvakanoitwa nemwana uyu paakatora mai vake Zimbabwe udzari padhuze newe kuti mira imbomira kunyange uchida kuenda kugadheni kana kuti isa maheadphones yes ukwanise kubatsirawo mhuri izvi zvakaitwa nemwanasikana uyu amai vake vachirwara ndokuvakumbira semuprofita kunzai kunoko ndimboita Dhenioroshi ndimboita Dhenioroshi ndimboita Sibility ndingoita horomaiti yacho muchaiona ndine nyaya yepabhindura kutaura kuti kwativa paritori nerufu amai vachirova mwanasikana nokuda kwezvikonzero zvaita kuti rigotsamwa mwana chibataka kurohwa mwana akashevedzera kuti amai mandirovesa bheta ndife hangu ndichore kana piritsi regonzo mwana ndikutora piritsire zvikanzi aiwazve kana watora pedzesa ndati imwa mwanasikana kusvika arohwa kusvika adonedza piritsi pasi munin'ina wake ndiye akazononga piritsi iyi ainonga kudaro munin'ina achibva amwa airohwa achibva ararama munin'ina achibva afa nematambudziko pamitambo yakatambwa nezuro rescheduled fixtures Casolaga Premier Soccer League match day number 25 kuRufaro Stadium Dynamos vs Scotland mutambo wakapera 1-1 kuBarberfield Stadium Highlanders vs Chicken Inn wakapera zvakareka 1-1 match day number 27 Casolaga Premier Soccer League Saturday 22 August 2026 Moz FC ichabvina na ZPC Kariba Kungoni Stadium FC Platinum versus Agama Kumandava Simba Bora versus Scotland FC kuwadzanai FC Hunters versus Hard Rock kuRufaro Bulawayo Chiefs ichabvina na Cape United kuLuveve Tel 1 versus Triangle United kuAscot Sunday 23 August Manica Diamonds versus Ngezi Platinum Stars kuSakova Highlanders versus Herenchos College kuBarberfield Stadium then Dynamos ichabvina na Chicken Inn kuRufaro ndio kama fixtures ya match day number 27 Casolaga Premier Soccer League kuzoti draw ye 2026 Zifa Munu Mutapa Challenge Cup many fixtures round of 16 yakaitwa kane zuro Ngezi Platinum Stars ichabvina kana Herenchos College FC Platinum versus Black Rock Chile FC versus Bulawayo Chiefs Jordan FC versus Hard Rock FC Hunters ichabvina kana Wange Triangle United versus Blanket Mine Cape United versus Manica Diamonds Scotland FC versus Moz under 19 ndio kama fixtures ya round of 16 2026 Zifa Munu Mutapa Challenge Cup men's fixtures nangoti ningototuru nkati machirangwa chino sports check motivational quote of the day mafara ya Ravidera Chikungu tiri kumapasiwa ka naye aniko Vincent Nyikadzino ari kuti leka kupatirira na moyo wense para muntu kunja kwa kuti muntu wacho ari kuitambo bzibodzibodzi ndawa kunyanganira bzirawanda kwako kunkoza ka kuza kupweteka kana bzaunenge uchinyanganira bzikaramba kuita leka kupatirira na moyo wense para muntu kunja kwa kuti muntu wacho ari kuitambuka bzibodzibodzi ndawa kunyanganira bzirawanda kwako kunkoza kuza kupweteka kana bzaunenge uchinyanganira bzikaramba kuita never get too attached to anyone unless they feel the same towards you because one-sided expectations may mentally destroy you never get too attached to anyone unless they feel the same towards you because one-sided expectations may mentally destroy you ndiyo ka motivational quote of the day mafara Ravidera Chikungu yatiri kupasiwa kana Vincent Nyikadzino lero
Thursday, 20 August 2026, day number 232 of 2026. Kwasara 133 days kuti gore rifike kumapeto. Tiri mu wiki 34 of the year. Nasi I World Mosquito Day. Apo kapa tinocherechedza nokutarisa zvinoitwa kane mosquito zvinozopaka kuti vanhu vaite sei varwareka nezvirwere zvakasiyana-siyana zvinokonzerwa ka nemosquito. Kuzoti kuUnited States of America, yes, vari kupemberera ka National Radio Day. Zvobva zvatipaka mubvunzo wedu wanhasi. Lekezani tibve kuti ndiani ari pantedu. Hello pa National FM. Halo Bojo. Chimutima mukasaiko. Aiwa takachibata pamhondora. Kuti dzi. Kuti dzi. Tiudze tinzwe tibatsire mukoma ndiani watiri kutaura naye? Ndimunyaradzi tafadzwa tsina kwadi. Mukoma munyaradzi tibatsire tinzwe. Aiwa avo mambo avo vada kuita ujira. Anga vasanetse uyo nyakuona akatobatsira vanhu. Yes. Anga vasiyane nokubhadhara mari kutawana n'anga. Manje ukaudzwa zvinhu nevakuru venharaunda ungapikisa here? Anofanira kupikisa, haisi mhosva kakuona kuti ndaona munhu akafa. Okay. Kana vaende kupolisi vanoripota kuti ndozvi kutotaura mambo ivavo. Oripotera mambo kupolisi? Okay. Iwe kanyemba une mhosva neni iwewe ukaya kuroad show kunotoni iwewe ukarega kuti ratidza mainosi. Vanga varipo here mainosa paya? Handizivi kuti vaivapo here. Saka ndingabhadhara sei mhosva yacho manje? Unotoya nawo. Ndoya nawo kumhondoro? Unoya nawo kumhondoro kana kuya nawo kunotoni unotiudza. No problem. Mainosa muri kuzvinzwa here? Yes. Reketawo kuti vaudze kuti dzimba yakasiba. Handiti ka. Manje havana mari yebhazi kanyemba namainosta vese no mari yebhazi. Vanopiwa nasekuru Bozho. Wes. Aiwa mutichedze katatu mundimutsirewo maiguru vangu akachibata pachitungwizapo maibrendo. Namama vangu kumaundarweni kwaMurambisa village. Right. Aiwa goko ine chimuti ichiterwa nedharweni kwamai vangu. Aiwa tinoti mati zita rakazara munonzani? Munyaradzi tafadzwa tsina kwadi. Munyaradzi tafadzwa musina kwadi. Munyaradzi tafadzwa musina kwadi. Munyaradzi tafadzwa musina kwadi. Po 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 rikiti vo. Hello. Tamkase. Tamuka mamukase. Mkazu ya kiwebe. Adindia speechless. Kukundana na hii. Ndoka nisikiza kunyanya kuzilegejelea kuti bana wenyera bana atiwazive chino aibisa atiwazive ndetejo chiwapa na bhuma kuti atiwazive. Aya mama akabanza akazi vakadaro kuti atopati bati bamukuru ndangokunzirawo. Ndiri pasi petsoka dzenyu kuti zvinhu zvemukadziyo ngazichibuda sinzi mane mumwe mupei zvinhu zvake iye agare kumba kwavati muraiwa iye asazoke vaana kumadna handoinawo. So bamukuru ngavabvise zvinhu zvese zvemudzimai uyu. Aiwa anga vabvise zvinhu zvekuti anzi akakanganisa zvechivanzi kuti akagona bati kuti umwe mukadzi azovewo pambedha wemumwe haazvibude vaangomba zvinhu zvake agarire kumba kwamai vake aramba achinyorera kubvunza itete iko kwatawana wasewo haana kukwana mukadzi. Wati vanhu kunyeperei kuti tione hanzvadzi yangu ichizvaro akada pasina kuti murume wayo akakasika kunotikati pane zvikuitika vaimuurayira mahara. Ndizvozvo. Asi manje ndinoda kutenda bamukuru avo nekunzwisisa kwavo kuti havana kukasika kutoita hondo vakatanga vambondira mota iyo nhindi mahinzi ayo. Motikari ndo yakavatyisa dai angari Filipi Makazi. Angari Filipi Makazi nekake kapakola aezra kayo paisiwa. Anashugeta vatofiwa. Anashugeta imazviki ari shugeta iyo vakanosauzawo. Bati madzimai kupfeka zvangu asazviko hatidii hatikuri zvine zvakadaro saka bamukuru ngobvisa zvinhu zvamai ava movapa ngemimimorora wenyu wetiri
wiki wamarira naye pamwe angagara aripo kudhara hake inogarisana muenda mberi nemeriyedzeni ava mai vogara mumba kwamai vavo varando vachinyorera kubvunza itete ikoko but semadzimai this week matirembera maigurukaro ikoko ndo zvatakachida kubvunza kuti ko uyo mudzimai akazororwa kana bamukuru akabva kupi? aiva angagara aripo vanhu vakambonena nekuroorana iyo zvinoita pressure baba pati yekuti ndoda kukavhera unopedzisira waita zvisirizo anga asiko munhu kuda kumuratidza kuti hano kuti anzi mukadzi uyo anga agara aripo varume anokodzero dzavo dzokuti ngaida kuroora mumwe mukadzi kweni ndobvumira kuti abarika ine baba noso aripo ya ipapo manje kuti uraya apo tiri vapenyu haiwa kukuraya kukudai murume akangosikotemewa zvaindi vedu vechitaiti vantu dai vakangotora kadzikafuta apo vakakashandisa akumboke nhindikarewana mabaisaevako aibuda muti baba yamake nosa bozvo tichite kwamutare icho aiwa vanhu vasangoti nyadzivana bozvo dzedzekunyepa vanhu avo ndinakatova panhamba yabozvo vatondudza nyaya yavo iyoyo yaisi dziri kuitika patindantononge uyo ataura kuti ivo vatanha kubhadhara anenge ari right because ivo vanofanira kuti vatsvageka nekuti mwana wavo anogona kunge akaratidzwa mabhodhi ane munhu kuti azivikanwa kuti ndiani saka vanogona kubatsiridzawo pakufambira. aiwa tinotenda regai timbobata even vakuru venharaunda dzimwe timbonzwa kuti dai yakaitika kwavo vaiitonga sei. ndosaka kune madzimambo anenge ari pachimuti vese ngavauya pasina kunzwa kuti vari kuti zii ndoto mungotitenderawo chimuti yese yakanoshema mwoyo da akashaika kwamasembura kuti anzi musaitire mukomadhizi tete tinotenda semaclub members ese etimugamba remumhanzi. tinotenda maita basa make nosa padhankwese kana 0781383340 okay regai tione kuti ndiani mumwe ari parunhare anokwanisa kakupinda pachimoti 0781373340 kana 0781383340 amene zviri kuita nhare yacho okay tichimirira kakuti nhare yedu iconnecte baba okay paita munango pantedo zvaita halo National FM zviri seiwe zviri sei mushe utourana mafuta beshot pump Glendale muri sekomisa mafuta aiwa misi mafuta akanaka mende vaise vakanyemba bozvo kuti muse kulitaniko ku Glendale aiwa kwakanaka chose amene mabasa ari kudekedza tibatsirei tinzwe mukadziwo takanyanya afane kutsvaga basa kaiye anorimwe basa kudhara zvinoita azviite ega ona ipa anga asvika manje aizokwadza vanhu nokuti chirongwa chiyechi chiripo zveshuwa asi ngachishandiswe nemazvo nevanhu vaya vanenge vachitsvaga varume kuti vaone varume wavo kwete kuti iwe uno wakugara wakusvika ipapo wakuzokonzeresa manje. Saka unofanira kutanga waresigna kune rimwe basa kuti ozoona rimwe basa. Ndizvozvo handiti noona aiti akafa iye munhu sei. Aiwa tinotenda Mr. Mafuta. Regai ndingomutsawo timu yachata kamea Sentoni Zvingoma namudhara Kambarame apa naamai Mafuta nomuri wese kwamafuta yakatekeshera Zimbabwe nekwaGopane nokwaSamson nokwaAbraham namatina Blazon Kadlendera sinaita basa. Mapata basa zikomo. Zikomo magura nchito gudani nchito. Chabwino achikulire. Mamuka seiko ma DJs manyama. Okay, paita munango pantedo baba Isabel. Hello National FM. Hello Murije. Tamuke mamuka sei makadi baba. Ya, aida kukomesa namba vaiva vakatadza zingaita. Alright. Saka vanhu vane vakutotya zvekupota vachiunza nyaya kuti pane zvaitika munzvimbo. Saka vanofanira kuita sei vabereki vemwana akaona mapfupa? Aiwa, iye sekutotaura kwaakaita iwo samambo ndo vaitofanira kutotsvaga kana mari yekutoti vabhadhere nyanga iyoyo then voona vobatsirwa zvavanenge vachida kuti vabatsirwe kuti munhu azikanwe kuti ndiri kupi kwete kuti vati munhu aona ndiye ngabhadhara. Nekuti vanhu vachazotya zvokuti kana vaine zvavaona vachatya kutaura vachitya kubhadhariswa. Vane vakutya zvoti tobhadhariswa. Tiri kutaura nani? Nababa nenyasha chiko pajambanja. Pariseko pajambanja nhasi. Aiwa pakanaka tiripo. Tingomutsai vaviri vatatu. Aiwa ndira kungomutsa mutsape wandinaye panapa wasu. Ehe. Ndongomutsa baba namai Kamba.
ya aiwa ndochitoda kungomutsa ngokoshedza zita katatu baba nenyasha chiko pajambanja. Mati senemu ndiani? Baba nenyasha chiko. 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 Jambanja chitungwiza. Po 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 rikiti vo. Okay. All right, muchitsvaga chiziviso rekatinzwa kuti muteereri ari panapa ari kuti kudini. Hello pa National FM. Kanyaka phodzi nakuri vakomana katoita seiko navakomana nemadzimai aya. Havasi vese ka. Wazi wese ungati shuwa murume wangu akafa utsvaga murume papa chinonga chatete. Bvunzai tete. Tete unezvatiitika kuwazukuru venyizvo. Saka poitwa sei pakadai? Aiwa nyaya yakadai shuwa uyo mudzimai woka kuda dzemudzimai asinaita sei nyamafika zvangaita but zviratidza kuti mudzimai haasi right. Ona akuramba futi kuti wana aite madna ngatimidzi murume hawazi vana vake shiri agare nomuriri wayo here geti. Manje kana vasiri vana vemurume vese vari 3 ka pakaipa. Aiwa zvina kunaka murume akanganiswa zvataura sekuru bhozhongora kuti unenge watita chinhu nokurwadziwa kuti kupinza mukadzi chopu apa ari kupinda mimba yomwe mudzimai nezvinhu zvomudzimai mudzimai akutoitiwo mhosva yako konzeresa futi. Ya pakadaro saka ndakaona kuti aclear nomukadzi uyu kana kuti hachamude kana akangoendesa mukadzi kuti angorangwa kumba kwake nemaziteteka urega kutora umwe mukadzi mumba womirira mudzimai yake kuti auye handiti. Okay. Saka pakatokanganisa ende kutaura kuti chikombe icho shuwa munhu akatozvibata. Ende akataura chokwadi chekuvamana ndakuone kuti mimi hamuna violence. Yes. Saka anga kuratidza kuti amana ndiri chikomba but ndine zvishandwa zvangu izvi saka wakabva wapfundawo wakatoona kuti munhu ane mhosva mudzimai uyu. Tozotaura nyaya yepamutariwo kanyemba bhonzoka. Mati? Yepamutari iyeyo. Panye mamba washuwa vari kukanganisa. Noti munhu aonaka atoona kuti zvakaona dai rumwe munhu akanyarara zvaitwa sei zvinhu izvi zvaitwa mudunhu mavo vanofanira kutounganidza vanhu vomudunhu asi ndozvoti mambo ega ane svikiro raanenge ainaro madzimambo ega. Okay. Uchitora svikiro rake iri tichamani svikiro ndo zvaitwa mudunhu mangu izvi toda kuti tiongorore kuti mabhonzo aya mapfupa aya ndeani ihama dzipi munhu upi pane mwana waya kunotaura handiti zvinhu zvogadziriswa kana dziri usingakwanise dziri n'anga dzinodamari wana wake womudunhu takumana ndo zvaitika konde konde tobatsira nyaya iyi yoongorora zvikamira sei handitika uyu mapfupa aya toita kuti zvibate zvibude batisa munhu ubude achitaura kuti ndiri nhengi ndakaureva pano kana ndakafa ndichirwara zvibuda pachena zvoongororwa handitika ndo mafambiraniswa nyaya kana hama dzomwana akaona aizobhadharwa manje nehama dzomufi uyezve vanhu tikashaya munhu munharaunda ngatiendiseketa ripoti kumapurisa. Tisi tikashaya munhu wedu gore rakati munhu haana kudzoka unyoresa zita ikoko kitira mangwana. Mapurisa vanozotanga kakutresa ripoti inenge yaiswa iyaiya. Ndizvosvoka haungati wabiwa foni onyara handinoitwa mapurisa. Yes. Toti weme identify pane foni dzaonekwa kuno wakaenda unaidentify neripoti ichishandisa ripoti yechi yaukaripota reyo nemasirial numbers zvese unonge ukaripota. Aiwa tinotenda mukoma Alec Gweja ingosweresai 3 chete. Right. Wandida kuti nditswerese ndida kuti munguva sedza 3 chete vanhu ivava. Tange na Brigadier General KC Dube vari kutiri brigade pamutari. Brigadier General ani? KC Dube. Brigadier General KC Dube. Brigadier General KC Dube. Brigadier General KC Dube. Monditiro madzibaba Denford Chari vari kuRisond Bank. Madzibaba Denford Chari. Madzibaba Denford Chari. Madzibaba Denford Chari. Mopedzisira talent wise men. Talent wise men. Talent wise men. Talent wise men. Pachegutu. Po rikiti vo. Muri yaZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzisi nhamba dzinonhuhwira inhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa sabhuku karamba pazvipoto.
po rikiti bvutu mapata basa pabidi dziko ra Zimbabwe tigumanika mangwana ndichakusiyana nasi Gudanga muli mlauzi bakiti musare bwino bwino.